Ndiye mwana wangu Mkomana wedu Tanyaradzwa Karigambe. Aiwa vatokura vana vai tichingotenda Mwari kuti Mwari takanamata kuti mwana uyu kaasaite sababa wacho, kaasaise maripstick, kaasapfeke wigi, kunochekesa zvombo. Aiwa mweya wakataramuka. Tichida kutenda Mwari. Tomushuvira zvakanaka mwana uyu ngaangofambawo nzira inonzi vakomana vanoitawo nzira yakadai, kwete kuita sababa. Mwana wangu uri kundidadisa. Kuvasikana ikoko ramba uchingoita vasikana 1 2 1 2 1 2 kusvika Mwari azokupawo wako wakushanda wozotsvaga mukadzi wako. But I'm so proud of you, my son, you know. And takamirira kuti maresults abuda akanakawo, uenderere mberi nechikoro uite zvakanaka. Sometimes vana vanomboporongo here and there, but aiwa mwanangu achinzwa ariwo nzira ndeiyi. But I'm so proud of you. I love you so much, my son. May the good Lord bless you always, Matemai. Kisses. Mwah.